Ati misike kana kwakachena ove urudzi nodyira kwasviba chiba ba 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 zita renyu zita asawira ah maiti gonyeti muriseko munhu wamwari aiwa ini ndinofara ndirikukunzwa kubva kwandirikubva kuti uchonimo aiwa urikuinjasida inondiitira kani songi munoti uriseko ei otongogara ipapa ingogara ipapa kochi futi hanziko Ah, I'm not feeling well, my dear. Anzi futi. Koka fasting January yaka. Chatanga. Mimi, ndakaoma kana. Imi muri kutodai kutsemura mabanana kuri hamusi kutsanya here. Kwata handisi pamutsanyo ndani. Uko fasting. Ndoto fasting ndo fasting yangu. Really? Kui fasting wayi inini ndanzwa kubva musi wa 1 ndipa absolute. Kana maiti. Ndo musana we sauchada. Ndatombochecheka nende kwaasawira timbonoita prayer vangandibatsire ndaneti. And nditori pa prayer izvezvi so. Nditori mu closet. Hey, mukutondi disturb ndimi zvenyu. For your life. Sure, iwe. No, but fasting iwe. Iwe. Ndiri Daniel fasting. Daniel fasting ndo yepi kwa iwe mukandakadzi. Maiti. Iwe, unoverenga baby kuside kupi cheko cheko. Ah, ini ndondo tembera kuna na Exodus, numere, Exodus, numere. Aiwa, poto chidzoka kuno kukwe bebe. Kuna na Songs of Solomon. Ndokune Daniel fasting. For my dream. Ai, ini Songs of Solomon inondi tira kani. Ini yakareruka. Aina, iwo message inu, stereo, stereo. Ndo kwa ndaka tura yu. Daniel tepe. Fasting. Plus, ando zaitu matepsi ima fasting kaka sena sena. Munhu unotsanya uchienda nani namo yako. Inini yangu namai naonyanyo dzika dzika kanhu. Saka ndikurova Daniel fasting. Zvema absolute zvinodai mimi muri kutambura stereki. True. Mm-hmm. For my true chai. Mm-hmm. Isusu tanzwa. Unotida absolute but yandikuvadza. I think introduce me to your Daniel fasting. I think ndingato ndeyangu ii. Andikurova zvinhu umu. Ma prayers angu zvakatongokwandira nezvandiri kuda ma prayers angu seriously zvino ndodi ko ndiri kudoka Daniel fasting yacho iyi ah amen odu papa ku reply iri sei nekuti fasting idzi dzine ma results ka iwe ndanzwa nema results iwe iwe kukudze izvo zvinhasi makusena ndizoti munhu apinda nepai kungosviko nditi dollar nekuoma kwa zvakaita izvi ndikungosviko nditi dollar January uno haizve nema fees kungokadzirwa dollar from nowhere nemunhu US Daniel Horting. Ini kubvapanda katanga iyo absolute. Iyo zvese kwenda pa absolution. Nothing is moving for myself. My very disturbed. Saka ndoita sei kuchirega katiko batirana Daniel fasting yacho kuti ti. Mira. I am a prayer papa people akadzi. Zvikutendera nema prayers ane kuda zvizvo. Zvandikunamatira. Saka iwo utongono kuti ungaita sei izvi ma prayers angu. Unoti ndizonzi gonyeta nofurira vanhu. Oh, it's a secret fasting. Ndezvangu ndezvepamba pana pa. Hey, why nini besides my interested? Saka inini since what I am a prayer zakoka, chirega ndingo mhanya beku na baba titi boss landa vatara ndokuinda ma prayers andika ndonotora mari. Ndotenga angu mafruits. Iyo ndenda kutoya kuno iyo ndiwo chata sei. Ushatenga. Kana watenga ndopindo mudanyo fasting. Nekuti panodzoka izvi zvangu zvinenda todya ndapedza na prayers zangu ndingapera. Then ndobva ndadya newe zvako ndichikubatsira kunamata. Aiwa, my need help. My need too much help because I this could reply. Iwo kana uchombobatsirwa ka at least ukashanda neni ka tinokasira kufunda. Saka ingouya nezvako ndodya ndichikunamatira. Handitika? Haina chatombogara zvawo watondora ndanonokera. Wakanzwa nani go? Ritaure.